Okay. Thank you very much, Dr. Wongaimunats, for giving us the opportunity to talk to you. And for the benefit of the viewers, people would want to know, who is this Wongai? Okay. So Wongaimunats is a clinical psychologist who lives and works here in Harare in Zimbabwe with a very special passion of working with our communities to help them know more about mental health. As you know, Robert, a lot of people in Zimbabwe might not know or have knowledge about what mental health is or the mental health conditions that can sort of affect them and affect the people around them. So I'm very passionate about creating community interventions that support different challenges or issues that people might have with their mental health. Probably just in brief. Yeah. What is mental health? Okay. Pane maconception akawanda ekuti chino nechino kana chinzi munhu ane chirwere ichi anenge achita sei. All right. So kana chitaura nezve mental health, or when we're talking about mental health, we are talking about the well-being of the mind, in which a person is able to do their best, they've got good relationships, they're able to function well in zvinhu zvekurarama kwemazuva ese, they're able to cope with the normal stresses of life. And so those are the kind of things that make us see kuti somebody has got mental health or utano hwepfungwa, handiti. But when we are saying that somebody has got a mental illness, that's when somebody hasisina kugadzikana kwepfungwa, handiti. And again, they cannot cope with the normal everyday stresses that we are facing in life, whether it's school fees, food, all of those kind of stresses that are normal for everyday existence. Somebody now fails to cope with those challenges or those everyday issues, and they also have difficulties in terms of their relationships, working well with their relationships. You find that person who's always fighting with everybody, or in the family anongozivikanwa kuti ndimarujata kana kuti akatanga kutaura vanhu vanozotadza kuwirirana, and they don't have good relationships. You then see kuti zvimwe zvacho zvakutobata kuti utano hwepfungwa kana kuti kugadzikana kwepfungwa hakusisipo. From the issues that you mentioned, yes, it looks like everyone anorwara pfungwa. Definitely. And I think that's actually the big issue, and which is why it's actually quite important for us to talk about mental health, because actually zvakaonekwa mutsvakirudzo dzakaitwa muno muZimbabwe kuti vanhu 3 vega pa10 vanoenda kuzvipatara zvedu handitika vane urwere hwekufungisisa kana kuti yatinoti depression pachirungu, asi vasingazvizivi. Nokuti semazero ratinoita vanhu vanongofunga kuti urwere hwepfungwa is some of those things around kufamba muroad, kana munhu akakurira hembe, kutaura ega, kuseka ega, vanhu vaya vakunhonga mabhini and all of those kind of things. Asi zvirwere zvepfungwa zvitori as common as nyaya dzekufungisisa, kutadza kurara, kutadza kudya, kutadza kuita mabasa emazuva ese atinotarisirwa kumuka chaiko, kubika, kusuka, kuwacha, kugezesa vana, and all of those other things zvinongotarisirwa pakurarama kwemazuva ese. So if you look at economic climate yedu yatiri, handiti ma-stressors akadini akawanda, saka kusagadzikana kwepfungwa kunotovepo zvakare. Even in this era yatiri ye-COVID-19, urwere hwepfungwa huripo and unobata vakawanda in many different ways, asi tisingatozivi kuti tiri kurwara. You said 3 out of 10. Yes. But 3 are who is affected most, male or female? Saka zvinenge zvakuenderana nekuti zvirwere zvipi zvatiri kutaura, handiti ndizvo. Chirwere chandataura ichi ma-statistics acho depression, handiti, and vanowanzobatwa nacho madzimai, handiti ndizvo. And then kana vabatwa nacho unozviona nekutadza kwavo kuita zvinhu zvavanositarisirwa kuita, kana kuti kufunctiona zvakanaka kumabasa uye nekudzimba, handiti. Asi varume zvakare vari kubatwawo nekufungisisa, asi kazhinji kufungisisa kwevarume kuri kuonekwa mune zvinodhaka. And tikaona kuwanda kwevana kana vechidiki kana varume vakushandisa zvinodhakwa, vana mutoriro ava, vana doro mbanje, vana brongo tweso twanditi, vana double punch, madoro anonyanyodhaka kudarika zvataisiona kare, handiti, nemamwe madrugs vana crystal meth and all of that, toziva kuti zviri kutoitika ndezvekuti kufungisisa kuripo, and vana baba vakuedza kuzvirapa nekuburikidza nezvizvi zvavanenge vakunwa kuti vafare kana kuti vanzwewo zviri nani, asi utori utano hwepfungwa hwabatikana nekuti zvinhu hazvisi kunyatsobatana kana kufamba zvakanaka. You said from the statistics it looks like women are affected most. Why?
chirwere chacho chatinenge takatarisana nezvacho. Saka ukaona zvandataura ndikati mostly substance abuse is actually mental health illness, anditika the ones that are mostly affected by substance abuse are men, anditi the ones that are mostly affected by depression are women. Handiti saka zvine zvichingoenderana nekuti chirwere chacho nyaya yekufungisisa inowanzobata madzimai, varume vanobatwawo nazvo asi zvinowanzobuda pasubstance abuse. Handiti zvichienderana nekuti vakadzi dzimwe nguva vanonyanyobatikana kana zvisiri kufamba zvakanaka mumba mumhuri nekudii zvobva zvavaita kuti vaite depression. Varume vanobatikanawo asi mukubatikana kwavo vanowanzoshandisa zvinodhaka, uye varume havawanzonge vataura, saka vanongoita drown their sorrows, handiti ndizvo, kana medicate them nezvinodhaka kudaro, asi wese uri urwere hwepfungwa. So why would men think if I get drunk I'm solving my depression? At least ndinenge ndatomboescapa, at least ndinenge ndatombofara, at least kana ndakadhakwa handifungi, and dzimwe nguva ndinogona kurarawo kana kuwana hope, and pfungwa dziya hadzichandidyi moyo, hande ndizvo. Asi chinhu chakutoitika ndechekuti tiri kucreata rimwe dambudziko pamusoro perimwe. Handiti kana ndanga ndisina mari ndikange ndave an alcoholic, handiti ndizvo, kana kuti munhu adependent on bronco kana kuti chamba, handiti ndizvo. Chakutoitika ndechekuti kese kandakuwana ndakuendesa kuchamba, mhuri haisisina chayakubata, saka dambudziko riya rinoramba richikura. Apa ndine depression, apa ndaane substance abuse, chatoo chimwe chirwere, yatoo addiction, saka kungowedzera matambudziko pamusoro pemamwe. Ndosaka zvakakosha Robert kuti tinge tichitaura nezvenyaya idzi, nokuti vanhu vanenge vasingazivi vachingofunga kuti ndiri kuita zvinogona kudini kundiyambudza, asi vasingatozivi kuti vari kutoita zvinovakuvadza pamberi apo zvisingazomire zvakanaka. So generally, what should people do? You know, I don't know whether it's avoidable to avoid depression. Chakakosha ndechekuti kuziva kuti depression yacho chii ndo chikuru chinotanga. Nditi depression kana kufungisisa, handiti ndizvoka urwere hwepfungwa hunobata mood yedu, handiti. Saka tiri kuti kufara kana kusuwa kwedu, handiti ndizvo, kuno affectwa, kuno controlwa nebrain yedu, handiti. Poita dzimwe nguva dzekuti tinosangana nezvinhu zvinogona kutishungurudza mumwoyo nemupfungwa kana magariro atinenge tichiita, zvinoita kuti isusu tisuwisise kudarika kusuwa kwatinoita mudzimwe nguva, handiti. Kusuwa ikoko totadza kubuda makuri, handiti. Saka signs and symptoms of depression akadai: chekutanga munhu anotanga kufila sad kana kusuwa kwakanyanya, handiti ndizvo. Chechipiri anoluza interest muzvinhu zvaisifarira kuita, saka kana munhu aifarira kubika, kubheka, kana aifarira kutamba soka yemabhuza, haachafariri kudini kutamba soka iya kana kuita zvinhu zviya zvaisifarira kudini kuita, handiti ndizvoka. Chechitatu anogona kutadza kurara kana kurarisa, saka munhu anoshaya hope uya wekuti ndinopinda mumachira zvangu, hope dzondibata kana ndongobatwa nehope, asi pakati pousiku ndotomuka ndakutanga kufungisisa, ndikaronga icho ndikarongonora icho, handichakwanisi kudzokera kunorara. Munhu iyeye anenge akutoratidza signs and symptoms of depression kana kufungisisa, handiti zvakare. Tinozviona zvakare kana kuti uya wekuti pamwe zviya haatokwanisi kurara, anongorara achingofunga otozongobiwawo nehope, handiti ndizvoka. Munhu iyeye tingatoti pane dambudziko iroro rekudini rekufungisisa kana kuti redepression, handiti. Panyaya yekurara pa Robert, ndati pane kurarisa kana kusarara, handiti ndizvoka. Chimwe chiratidzo ndechecho chekurarisa, kuti munhu arongogara akangorara, handiti ndizvoka. Ndamuka ndatsvaira ndabika ndadya ndadzokera kunorara, ndomuka futi 2 minutes ndadya ndadzokera kunorara. Munhu arongoswera akadini akarara, handiti ndizvoka. Akuedza kuzvikamfote nekugara munhu akadini akarara, handiti. Chimwe chiratidzo ichocho chedepression, handiti ndizvoka. Aiwa, kana zvati pfudzei zvakutoratidza kuti pane kufungisisa kana kuti depression yatovepo, handiti. Chimwe chiratidziro zvakare kutadza kudya kana kushaya appetite, handiti ndizvoka. Asi zvakare ichocho chiri paviri, kudyisa nekusadya zvakare. Saka unoona kuti munhu pamwe zviya haana kana appetite, chikafu tamupa asi kudya haasi kukuita sei, haasi kukwanisa, handiti. Unozoona zvakare munhu iyeye akuti on the other hand futi depression inooneka nekudyisa, comfort eating, handiti ndizvo. Pane mashow aya anoitwa The Biggest Loser, vanhu vanenge vane mapounds vakakura, handiti ndizvoka. Anenge akudya iye atoti binge eating, kuti ndizvinyaradze, ndakasuwa chikafu ndo chakudini chakundinyaradza, handiti ndizvoka. Saka kana munhu appetite yakakurisa
achikwanisa kana kuti achishaya appetite zvamuchose, izvozvo zvakare zvinoratidza kuti pane depression, handiti ndizvoka. Depression inounza zvakare kutadza kufunga, handiti ndizvoka. Ndosaka uchiona kuti munhu kana ane depression anoona kunge ndiri mumba yakasviba isina mahwindo, isina a way out, handiti. Saka nyango dambudziko riripo isu tichitoona kuti akadai anogona kurisolva. Depression inoita kuti munhu asafunge zvakadini zvakanaka, nyango even kumeka decisions nekuconcentrate. Munogona kunge muchitaura mese so ndoona munhu pfungwa dziri kure wotozoti wandinzwere zvandataura wati, handiti ndizvoka. Haasi kukwanisa kuconcentrate and uye haasi kukwanisa kuita decisions. Toita sei hameno iwe unofunga kuti todini, uri kuda kudyei handizivi, iwe chero chauri kuda toita toendepi, chero kwawada kuti tiende, handiti ndizvoka. Haakwanisi kudini kumeka decisions, zvinhu zvaakunetsa akungoti chero zvadini chero zvaitika, handiti ndizvoka. Zvakare depression inozoita kuti munhu ashaye tariro noupenyu, handitika. Hapana tariro, handisi kuona a way out of problem yangu yandiri, handiti. Tozoona munhu akuti zviri nani dai ndanga ndadini, dai ndanga ndafa zvangu, handiti. Saka toona vaya vanhu vanozodzimara vakucommita suicide, pfungwa dzekuti dai ndarara ndikasamuka, pfungwa dzekuti dai ndangoto, vanhu vanofara kana ndisipo, kana kuti zvinhu zvaita nani dai ndanga ndisipo, handiti. Ndopozoonekwa pfungwa dzeya munhu akuda kudini kuzviuraya. Depression iyoyo inenge isina kudini, inenge isina kurapwa. Mataura nyaya inofadza Dr. Kanyaya mati munhu anozopedzisira kufunga kuti regai ndizviuraya. Isusu kuti vanhu chedu, regai nditaure ndakamirira ruzhinji. Tinoti munhu akazvisungirira, haangozvisungirira mamhepo anenge asumudzwa, wanzi mweya yadzinza yatambudza vanhu, kana kuti aroiwa, kana kuti asumudzirwa mhepo dzaita kuti akomite suicide. Kuti vakawanda unogona kuzona vemhuri vakuti ngatimbofambai titsvake chaita sei chauraya munhu. Tingati pfungwa yekuti munhu azvisungirire mamhepo here kana kuti tinozviona kazhinji uye ndo zvinotonetsa, handiti ndizvoka, pakurapwa kwezvirwere zvepfungwa. Nyaya idzodzo dzekuti urwere hwepfungwa hauzi panyama ndo maonero nemafungiro everuzhinji vanogara mumakommunities medu, handiti ndizvo. Zvinozoita kuti vanhu vasange vachitsvaga rubatsiro kunana chiremba kana kumazvikokota, nokuda kwokuti vanenge vachifunga kuti urwere uyu mamhepo, handiti ndizvo. Asi kutsanangura kwandaita, handiti munhu kana akasuwa, handiti munhu akashaya tariro neupenyu, akaona ramangwana rake rakashata pasina chinoshanduka, handiti ndizvoka. Ndizvo zvinowanza kusundira vanhu kusvika pakuti ini ndapererwa, and mukupererwa ikoko ndo munoita kuti vanhu vadini vazviuraye, handiti ndizvo. Saka chatakaona isu ndechekuti mamhepo haabvi nemapiritsi, handiti. And zvirwere zvakaita sana depression, handiti ndizvoka, zvinotorapika nemapiritsi. Uye pfungwa idzodzi dzekuti kana munhu akabatikana panguva iyoyo akatotaura kuti ndiri kuda kuzviuraya, kana kuti akaita kuti ndinoda kuzviuraya, akaendeswa kuchipatara akapiwa rubatsiro rwakakodzerana naye, handiti ndizvoka, tinoona pfungwa dziya dzichidini dzichibva, uye pfungwa dziya dzichipera, munhu achitodzokera mukurarama kwake kwakadini kwakanaka, nokuda kwokuti urwere unenge wamubata unenge wadini unenge warapwa. Saka zviripo zvinogona kuitika mumweya, asi nokuda kwokuti hatiprofiti, hatingazvione ende hatingazvizivi. Asi chatinoziva, chatakaona mukutsvakiridza, chatakaona mutsvakiridzo dzakaitwa munyika dzakawanda, handiti ndichocho chekuti depression, urwere hwepfungwa, hunozoita kuti munhu aite pfungwa dzekudini dzekuzviuraya, zvikuru sei kana chisina kurapwa. And kana munhu iyeye akabatsirwa, akapiwa mishonga yaanofanira kuwana, munhu iyeye anoita zvakanaka, upenyu uchitoenderera mberi. Saka kureva kuti vanhu vaanogara naye mumhuri ndo vanongatoona kuti munhu yada kubatsirwa. Ndizvo chaizvo, nokuti kazhinji kacho iye munhu anenge achitonzwa kuti inini handisi kuita zvakanaka, asi haasi kuziva kuti chii chiri kukonzeresa kuti ndisaite zvakanaka. Uye zvakare ndosaka dzidziso nechenjedzo idzi dzakakosha, nekuda kwokuti muchivanhu chedu unonzwa zvonzi anozviitisa, handiti ndizvo. Ukange iwe uri muroora watadza kumuka kuseni, handiti ndizvoka, uchitsvaira mumba, uchibika, uchisuka, uchidini, vanhu vanoti ipfende ichapa, handiti ndizvoka, ane usimbe, handiti ndizvo, ari kuzviitisa, handiti. Asi hakusi kuzviitisa, munhu anenge achitodini achitorwara, achitove nedambudziko, handiti ndizvoka.
chirwere ichi zvakare chedepression chinogona kubata zvakare madzimai, zvikuru sei paya pavanenge vachangobva kunobatsirwa, handiti toiti postnatal depression, handiti ndosaka kare wainzwa Robert paive nenyaya yekuti munhu anombosungirwa oenda kumba kwavo zvichiitirwa kuti achengetedzwe panyaya iyoyo yekuti achanga achida kupinda new role yekuva mai, handiti muviri wakarukutika wakaneta, mwana anorara usiku hwese achichema, anoda kuyamwisa, anoda kuita zvinhu zvakawanda wanda, handiti ndizvoka. Saka pressure iyoyo kana kuti kushungurudzika ikoko kwaizogona kuita kuti munhu ave nekufungisisa ikoko. Asi akaona vanomubatsira, akaona vanomusimbaradza, handiti ndizvoka, anokwanisa kubuda mukufunga ikoko kana kuti muurwere ihwo asina chinonetsa kana kuti chinodini chinenge chichimushungurudza. Saka unotoona kuti nyange mutsika dzedu nemagariro edu vaitozviona kuti pane zvaiitika. Saka chakakosha ndechekuti mhuri dzinge dzakange dziri vigilant kana kuti dzichinge dzichitarisana, handiti nerudo, kuti munhu akange mbenga asingadai asi zvino ashanduka ave kudai, chakuitika chii, handiti ndizvo. Nokuti kana munhu wese anoda kuita zvakanaka, asi kana ndikange ndisisachakwanisi pane chiri kukonzeresa kuti ndinge ndisisachakwanisi. Saka hunogona kunge huri urwere hunofanira kubatsirwa. Ngatimboende kuma-tertiary institutions kwatikati kunenge kwane ma-young adults. How rampant is depression? Aiwa, chirwere chinotobata zvakare ikoko, handiti zvikuru sei kana zvinhu zvichinge zvashanduka, handiti iyo nyaya yekuti tinoona vana vedu vari kuenda kuzvikoro kunze kwenyika, tinoona nyange ivo vana vedu vari kuenda kuzvikoro muno muZimbabwe, handiti kuti mapressures akawanda, kungave kuti school fees haina kunyatsobhadharwa, pressure yechikoro chaicho pache zvako, handiti ndizvoka, kunogona kutokonzeresa kuti munhu anga ane kufungisisa ikoko, handiti kana zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka kumba, enda pamunhu ave young adult, takutarisira zvimwe zvinhu zvakati kurei, handiti ndizvoka, zvinenge zvaakumubata zvakare. Uye nyaya dzema-relationships ndo padzinenge dzawanda ipapo. Dadanana newangu andiramba, ndaita pamuviri, vabereki pamwe vachatsamwa, pamwe ndarambwa ndine pamuviri ipapo, pamwe ndabatwa neurwere hwe-HIV nezvimwe zvakadaro zvakawanda-wanda, handiti ndizvoka, zvinobata vechidiki panguva iyoyo. Tinoona kuti zvine zenge zvonyanyovabata. Uye chaiko kutadza kufita in kuti pamwe kune vamwe vanenge vachibva kunzvimbo kana kuvabereki vanenge vane mari kana kuti vanenge vachikwanisa kuchengeta vana vavo ne-lifestyle yakasiyana neyako. Unototanga kuzviona kuti panapa ndatsaurwa, ndasiyana, handichafite into zviri kuitwa nema-peers angu, zvinova zvinopa pressure kuvechidiki zvakare kuti vange vasina kunyatsogadzikana mupfungwa, zvichizovakonzeresa ma-depression iwayo. Yes, you have brought in a new dimension of HIV and mental health. How are they related? Okay. Saka nyaya ye-HIV nenyaya yeutano hwepfungwa zvinhu zvinofambirana pamwe chete, zvine hochekoche, handiti ndizvoka. Tichitangira pakuti mafungiro kana maonero atinoita chirwere, handiti ndizvoka, ndiwo anodetermine kugamuchirwa kwachinoita mucommunity kana musociety, handiti ndizvo. Vazhinji vakaona chirwere che-HIV sechirwere chevanhu vane musikanzwa, uye sevanhu vanga vachiita zvinhu zvisina kunaka, uye kazhinji chakaonekwa sekunge chakawanda kana chakatangira kuvanhu vanga vari gay kana kuti ma-lesbians, handiti ndizvo, zvikaonekwa sekunge ishamhu yabva kuna Mwari nekuda kwekusavimbika pabonde kana kuva nemusikanzwa yepabonde. Saka maonero aya akaita kuti vanhu vange vakashoreka zvikuru panyaya yekuti munhu akazenga abatwa achinzi ari HIV positive, handiti ndizvoka, zvinoreva kuti ane musikanzwa kana kuti pane zvaakaita zvepabonde zvisina kunaka zvakazokonzera kuti iye anga ane chirwere ichi. Saka kushoreka uku uye nyadzi dzakauya nekuva nechirwere uye mhosva kana kuti fault or blame yekunzi une mhosva panyaya iyi, ndo zvakaita kuti vanhu vange vakashoreka zvikuru maziso ecommunity kana society. Saka kana munhu ave nekushoreka kana kunyara kwakanyanya pane vamwe, haakwanisi kuzorarama upenyu hwakanaka pane vamwe. Poita nyaya dziya dzestigma nediscrimination, watova munhu asiri munhu anoonekwa semunhu pane vamwe.
zvinova zvakazoita kuti zvinobata zvakare utano hwepfungwa, nokuti tese tinoda kudiwa, toda kugamuchirwa, todawo kuva nechimiro musociety nemucommunity yatinenge tiri. Saka kana tange tatorerwa chimiro chiya kana kuti tashaya chimiro, tinenge tangowa vanhu vasara vari pamhene, vari pabani, vanenge vari pakushungurudzika kwakadini kwakanyanya. Ndiri kuona mane urongwa hwaminawo tichishandisa technology yamuri kusheedza kuti positive connection. Chii? Saka pakuona nekuongorora nyaya yeutano hwepfungwa, zvikuru sei tichitauririsa kuti hochekoche yacho neurwere hweHIV, takaona kuti vanhu vazhinji vanga vachirarama neutachiwana hweHIV vaive nedambudziko rekushungurudzika zvikuru. Kushungurudzika chekutanga kuva nenyadzi dzekuti vari kurarama neutachiwana hweHIV. Tikatarisa pakurarama kwedu zvinonzi nyadzi dzinokunda rufu, Robert, handiti ndizvoka? Saka munhu anenge achiti zviri nani kuti ndife zvangu pane kuti ndidini ndinyare. Saka vanhu vazhinji vanga vachirarama neutachiwana hweHIV vanga vakunyara kuenda kuzvipatara kunopiwa mishonga. Chekutanga vaitonyara kutonotestwa kana kuongororwa ropa kuti vanzi vari HIV positive. Chechipiri kana vachizenge vanzi vari HIV positive, kuti ivo vakwanise kuaccessa maservices kungave kuchipatara kana kuudza vamwe vanorarama navo kuti vari kurarama neutachiwana hweHIV, vakanga vachitadza kana zvanga zvisingakwanisiki uye zvanga zvichirema. Chechitatu, vazhinji vavo zvikuru sei vechidiki vanga vakusvika papoint yekuti kunyara kuya kwanga kwakuvasvitsa pakurega kutora mishonga yavo yava vachipiwa kuchipatara as a form of slow suicide, kana kuti nyaya yekuti depression yatambenge chitaura nezvayo yanga yavamomotera zvekuti vava kuona kuti kufa kuri nani. Saka kazhinji zvinhu izvi, Robert, zvazvichiitika mudzimba, munhu akawanda asina waanokwanisa kutaura naye kana waanokwanisa kuti amubatsire, nokuti chinhu chinenge chichiitika kwandiri ndega ndisina wekukurukura naye. Taona zvakadaro takafunga kuti tingavabatsira sei vanhu ava kuti vararame zvakanaka uye vaone kuti vane upenyu kunyangwe vari kurarama neutachiwana hweHIV, uye tichivabatsira kugadzirisa nyaya yedepression kana nyaya yekufungisisa yavanga vanayo. Ndopatakabva tafunga kucreata mobile application yatiri kudaidza kuti positive connections. Positive connections application pari zvino iri muGoogle Play Store yekuti munhu anokwanisa kudownloada, Robert, ari kumba kwavo, okwanisa kubatsirikana nekutaura nemacounselors edu anenge ari kuback end yeapplication iyi kuti akurukure nyaya dzese dzingange dzichimushungurudza pamaringe nekurarama neutachiwana hweHIV. Application yamataura iyi kuti iri paGoogle Play Store, ndakuona wangere kutodiscriminate zvakare. Ko kana inini ndisina foni kana chinoita kuti ndikwanise kuenda ipapo ndinobatsirika sei? Saka zvatakaita ndezvekuti kazhinji kacho takaona kuti vanhu kuti vabude pachena kuti mararamiro avo akamira sei, vanga vasingakwanisi kubuda pachena. Saka takatsvaga chinhu chinovabata kudzimba dzavo vasina wavanoona kana wavanotaura naye. Saka izvi ndo zvakaita kuti ticreate this mobile application, Robert, kuti iwe uri mumba mako unogona kuitora download, handiti ndizvoka, wokwanisa kubatsirikana, handiti ndo chekutanga. Chechipiri, ipapo pamobile application ipapo panotoriwo nemadetails edu atakaisa zvinoenderana panana Facebook, handiti ndizvoka, uye zvakare pama-other platforms akaita seyatiri kushandisa iyo yeSlyMedia, handiti ndizvoka, kuti vanhu vazive kuti pane kwavanokwanisa kuenda kunobatsirikana, or they can actually reach out and talk to somebody online, whether it's a phone call kana kuti vari kuya kuma-offices edu kuti tisangane navo tikurukure navo, asi vane kwavanokwanisa kuwana rubatsiro. Application is a way yekungoti tisvikire avo, handiti ndizvoka, vanhu kunyara, tisvikire avo vasiri kukwanisa kusvika kuhealthcare facility vachitaura kuti inini ndatambudzika kana kuti ndashungurudzika, handiti ndizvoka. Zvinova vanova vakawanda
nokuti mazuva ano kune nyange Robert aya self testing kit handiti ndizvoka yekuti unogona kuzvitengera wega self testing kit wozvitesta wega handiti ndizvo kumba wazvitesta kudaro yova reactive zvoratidza kuti zvinogona kunge kuti uri HIV positive handiti ndizvoka unozonida kuenda kuchipatara kuti unoitwa confirmatory test asi reactive test iyo yatokuvhundutsa hauna wokuti ungabvunze kana kuti ungataure naye haudi kuti veruzhinji vazive kuti watomboita test iyi ende pane zvatomboitika saka munhu iyeye hatidi kuti ange ari ega achingodyika achingofunga achitadza kurara achishaya kuti zvinorevei handiti ndizvoka asina waari kudini waari kutaura naye saka mobile application iyi ndo basa rayo rekuti tibatsire vese ivavo vanenge vane zviri kuvashungurudza kana kuvadya mwoyo nyango vanenge vachifunga kuti ndiri positive ndoda kudisclose kune mukomana wangu kana musikana wangu handizivi inini kuti iye wari positive kana kuti ari negative ndomuudza sei vanhu ivavo tinenge tichida kuti vabatsirikane havasi kuda zvakare kuti community izive kuti ndo zviri kudini zviri kuitika vanokwanisa kuenda paapi ipapo vobatsirikana vabereki vane vana Robert unoziva pakaitika mother to child transmission vana vakatena positive handiti ndizvoka ivo vasingatoziviwo kuti chii chakaitika vabereki vasingatoziviwo kuti zvaitika ndokuzoziva kuti vana vari positive asi havasi kugona kuvabudira pachena kuti mwana wangu uri kurarama neutachiwana hweHIV handiti ndo vanhu vatiri kuda kuti vabenefite from application iyi vanhu havasi kuziva kuti ndo zviri kuitika kwandiri asi ndiri kuda kunge ndine information uye ndinoda mashoko ekuti ndingaudza sei mwana wangu uye ndingazomulinka sei kune avo vanozomubatsira kuti iye akwanisewo kuzvigamuchira ndo vatakagadzirira application iyi zvakare kune vana mai vakaziva kuti vari HIV positive pamwe vakatakura nhumbu nokuda kwokuti pano muno muZimbabwe tinokurudzira kuti mai vakazvitakura vadini vatestwe handiti ndizvoka vatestwa kudaro vofind out kuti ivo vari positive pachatoita dambudziko 1 rekuti inini ndiri positive chii chaitika ndichada unotaura nababa kumba pamwe handisi kutoziva kuti ndovaudza sei ivo baba wokuti vanotestwa handiti ndizvoka saka ivavo vanhu vanoda kutonge vachitobatsirwa zvakare handiti ndizvo pamwe ndiri muroora ndazvara mwana wangu ndiri positive ini nemukwasha nemurume wangu tiri kuzviziva kuti tiri positive handiti ndizvo but vana mai havasi kuzviziva mwana ari kufanira kungopiwa mukaka wega haasi kufanira kupiwa masolids asi mbuya vari kuti ane nzara pakai mwana porridge asi mwana haafaniri kunge achipakwa porridge handiti ndizvo munhu iyeye haana wekutaura naye azi kuti ndovaudza seiko mai kana kuti vamwene kuti mwana haasi kufanira kupiwa chii masolids vasinganditi ndiri muroyi vasinganditi pane zvandadini zvandakanganisa saka pane zvakawanda Robert zvinoitika mukurarama kwedu zvekuti tinenge tisina kwekupotera kana wekuudza nyange aya ari kunzi madiscordant couples Robert ekuti murume kana kuti mukadzi ari negative mumwe wacho ari positive handiti ndizvoka tinorarama tese sei toenderera mberi sei nebonde redu ndisingatyiwo kuti iwe uchandipa kana kuti ini ndichakupa handiti ndizvoka tinoenda sei tonoudza vana tete kuti ndo zviri mumba medu handiti ndizvo vazhinji vari kutambura nazvo zvinhu izvi Robert vakangonyarara vari mudzimba vachishungurudzika vasina wekutaura naye ndo vanhu vatiri kukurudzira uye ndo vanhu vatiri kuda kubata nokuti naivowo vari kutoshaya kuti todini saka tiri kuda kuvabata mudzimba dzavo imomo vakasununguka kuuya kumaoffices vedu vasingakwanisi kushandisa mobile application inokuda kwekuti foni haisi kuita vakasununguka zvakare kuti vange vachitiridzira runhare vange vachitibata paFacebook vange vachitibata zvakare kumaoffices edu vachibatsirikana nokuti tiripo kuti tivabatsire tichishandisa application mobile application vakawanda vanogona kupindwa nepfungwa dzekuti vangoita zvinhu pafoni zvakutiswa kana mumagroup confidentiality yavo yakamira sei saka magadziriro atakaita application iyi taitozviziva kuti tiri kuigadzirira vanhu vanoshungurudzika zvakanyanya panyaya yekuti vanhu vakazoziva chichi chaitika handiti ndizvo uye vanenge vachityira kuti maiwe zvandaisa pafoni izvi nyika yese ichazozviziva handiti ndizvo saka takacreata application yedu ine masecurity features Robert handiti ndizvo anonzi pachirungu maSSL certificates handiti ndizvo anoshandiswa nemabhenki handiti ndizvo nevamwe vanoshandisa vanochengetedza handiti ndizvo
information yevanhu yakakosha zvisingabatiki zvisingahekeki kana kuti zvisingaita kuti vanhu vazopinda vachiona kana kunzwa zvinenge zvirimo kana kuti munhu zvaanenge achitaura muapplication iyoyo. Saka chekutanga takatoicreata nethe highest level of security tichida kuchengetedza information yemunhu wese anenge aisa information yake kana kuti anenge ajoina application. Ndo chekutanga. Chechipiri pakuregister kuva part of application yedu handiti ndizvoka munhu anologa in. Pakuloga in ipapo anologa in ne-email address yake oisa password yake iri secure yaanongoziva iye ega handiti ndizvo. Chechitatu pakuloga in ipapo tinokumbira kuti munhu aise yatinoti display name. Display name izita remadunhurirwa. Rinogona kunge riri zita rako, unogona kuzviti Black Rose, unogona kuzviti Max, unogona kuzviti hani chawafunga handiti ndizvoka. Chisiri zita rako chairo chairo. Saka chinozoitika ndechekuti vamwe vanhu vanenge vari muapplication havakwanisi kuva neinformation yako, whether it's email yako, phone number yako or any identifying information except zita remadunhurirwa iri raunenge wakaisa iwe muapplication. Saka paunologa in unenge utori nesecure account yako isina mumwe munhu anokwanisa kudini kuiona kana kuipinda kana kukubata handiti ndizvoka pasina kubvumirana kana kutenderana kuti muri kutaura mese handiti ndizvoka kana kuti awana access in any other way to personal information yemunhu. Kubva zvamakatanga application positive connection vari kunyanya kuishandisa mazera api? Saka vari kunyanya kuishandisa pari zvino Robert mazera echidiki tingati 16 to maybe 30 years of age handiti ndizvo. Vechidiki ndo vari kuwanzenge varipo uye zvakare ndo vari kuwanzonge vachikurukura nevamwe vavo ipapo uye vachitaura nemacounselors edu anenge ari at the back end of application iyoyi. Saka kazhinji kacho vajoina application iyi pane zvirongwa zvatinazvo zvirimo kana kuti intervention yedu irimo inobatsira munhu ari HIV positive kutanga kufunga maringe nekuti iye akambobata utachiona sei handiti uye zvachimushungurudza mukurarama kwake, kungava magariro nemhuri, kungava dating and relationships, marriage, kungave zvepabonde kana discrimination, disclosure, zvese zvinenge zvichingoshungurudza munhu handiti ndizvoka. Pane zvirimo zvatakavarongera zvavanokwanisa kusangana nazvo zvinezenge zvichiita kuti tinge tichikurukura navo pavhiki roga roga maringe nezvinhu izvi. Kana vachinge vaona kana kuti intervention yedu kana kuti vachinge vataura nemacounselors edu vanozobatsirikana uye vachibvunza vachipindurwa vachipiwa support yavanenge vachida. Saka vechidiki kazhinji ndo vari kuwanzoishandisa uye zvakare tinenge tine mapackages akasiyana for different people handiti ndizvo. Sokutaura kwandaita kuti vanhu vane maneeds akasiyana siyana. Mudzimai wechidiki ane mwana ane need yakasiyana nemwana wechidiki ari 16 or 17 years old handiti ndizvo. Vanhu vakaroorana handiti ndizvoka vari kunetsekana mumarriage yavo nekuda kweHIV vanotoriwo nemachallenges avo akasiyana nemwana mudiki ane 10 years asati audzwa kana kuti abudirwa pachena kuti iye ari kurarama neHIV. Macaregivers wevana ane maneeds akasiyana handiti ndizvo ende vane zvavanotodawo kuziva in terms of kubatsira vana vavo. Saka tine mapackages Robert akasiyana siyana anoenda kunocater for needs of different people and different challenges. Ngatiti pane vari kuona chirongwa panguva ineyi vangade kukubatsirai, rubatsiro rwamungadei nini kuti positive connection inyatsofamba zvakanaka nderopi? Robert, basa iri takaritanga zvichingobvawo muzvandataura pakutanga kuti passion yekuti vanhu vedu vari muZimbabwe vange vane utano hwepfungwa hwakanaka uye vange vachibatsirikana. Saka chatingada ndechekuti positive connections inge iri application inogona kuaccesswa nemunhu wega wega ari muno muZimbabwe ari infected or affected neHIV handiti ndizvo pasina muripo kana mari yaanobhadhara. Saka tiri kutsvagawo rubatsiro runoita kuti vanhu vakwanise kuaccessa application iyi
sekuti mobile networks edu akwanise kuita zero rated application zvinova zvinokwanisika kuti vanhu vedu vari communities vakwanise kuwana rubatsiro urwu pasina mari yavanobhadhara, pasina data, nokuti munoziva kuti data rinogona kudhura. Zvoita zvakare kuti tine chirongwa ichi chakanaka chinogona kuvabatsira, asi chotadza kuvabatsira nokuda kwekuti havana mari yekuti vange vachitenga data rekuti vange vachiaccessa rubatsiro rwuripo ava kana kutaura nemakanselas edu. Saka izvozvo ndo zvatiri kuda kuti vanhu vange vachitibatsirawo in cash also in kind, kuti tikwanise kuenderera kuti program yedu yepositive connections ienderere mberi. Zvakare makanselas edu ari kuback end vanodawo kuwana choviri chekuti vakwanisewo kuraramisa mhuri dzavo. Saka pari zvino app yedu iripo, tiri kuedza kushanda nayo as best as we can kuti tioffer service iyi, asi zvingatibatsira kana service iyi yaikwanisa kuwanawo support yemadonors anokwanisa kutibatsirawo kuti application ikwanise kuenda kuvanhu vakawanda, uye zvakare vanenge vachishanda kuti application iyi isvike kuvanhu vawanewo cheuviri vararame muupenyu hwavo. Tichinopedza ngatiti pane vanhu vasingakwanise kuenda paapplication, imimi munowanikwa kupi uye munovafambira here kana kuti vanokufambira here? Kazhinji zvatiri kuita pari zvino Robert, tiri mubishi rekutaura neMinistry of Health kuti tikwanise kunge tichiwanikwa pamakliniki emuno muZimbabwe kuti tinge tichikwanisa kunge tichibatsira vanhu. Handiti tinoda zvakare kuti kana pana ari kuda kuti bata uye ari kutsvaga rubatsiro kwatiri, tinowanikwa panumber 18 Cleveland Road kuMilton Park muHarare. Uye zvakare kana vanhu vachida kuti bata nhamba dzedu dzerunhare tinowanikwa pa0771 651 429. Vanhu vakaedza kuti bata panhamba dzedu dzerunhare idzi, kungawa kuti sendera message kana even message paWhatsApp kana even message chaiyo, tinokwanisa kuedza kubatana navo kuti tikwanise kuvabatsira. Dr. Bongaibnats, mashoko enyu ekupedzisira tichipedza chirongwa. Utano hwepfungwa hwakakosha kumunhu wega wega, kuti munhu anga ane utano hunga ane utano hwepfungwa. Saka vanhu vese vari kurarama nautachiona hweHIV tinoziva kuti pane zvinhu zvinoshungurudza, pane zvinhu zvinodya mwoyo, zvinoita kuti munhu atadze kugadzikana uye aone ramangwana rake risina kujeka. Asi tiri kuti pane solution. Problem iyi haisi yekuti tigare nayo tiri toga. Ngatibate positive connections kana kuti ngavatibate tiedze kuvabatsira kuti upenyu huenderere mberi zvakanaka, nokuti huripo upenyu kunyange munhu anzi ari kurarama noutachiona hweHIV. Chiremba, tinokutendai nenguva yavatipa pazara nhasi. Tinoimba kuti tinobatana mune chimwe chirongwa zvakare tichitaura nyaya yepositive connection pamwe nezvirwere zvepfungwa. Aiwa, ndinotenda Robert nemukana.